Ndicho here. Oyo. Makati muri Zimbabwe. Zita rangu nitwa Jatoro Matemai. Wani munhu ane mhanza inopisa pataundi pfu. Mhanza isiri yekugerera nditka. Guys, ngandongokuudzai kuti paziso regondo TV pato inonzi Lost and Found handitika. Saka Skimbo ndoda kuti udze nhasi kuti panongwani. Ndiudzewo Skimbo. Saka guys, watch out. Timu yangu ndepe mukuita sei zviri kupisa na Skimbo nasina zviri kupisisisa bati pari kupisa pakuti chaine chirongwa chinyowani chinoziso Lost and Found mwana akarasika saka nhasi napinda mumuzinda weMbare pane mwana ndanhonga akarasika uyairwa mangoma zvinodadisa bati hey ma 1000 basanda kulaza mwana uyu zvati mamuona subscribe because magari subscribe timu yangu saka zvikuitika pana apa ndiri ku national ndobona saka nemwana uyu pa studio nonzi 1 Pro guess kuti ndiani timu yangu saka na Prinko Bindura ndione pabhindura panopisa but ameno changaita sei but zvisinei ukuone zvari kuita shete ndinai paposition ndamusiya kudzidza chipedzisa topinda mukati Pringo mao wana haya vatsamwa baba Kimbo baba vatsamwa azvisore mundo rawaraonera ndesa chidindo kuti twa mageti ndaya sakatoti baba vakabva kuFrance vakasvika unipa chidindo kawani zvavharwa tapedza gore zvakanaka tisikumbosha atisikukwata penicho yapedza bora yapedza bora timu yangu ngepi mukuita sei zviri kupisa na Skimbo but nhasi wachati panonzi Lost and Found but zvaitika ndangorasikira nemusha weMbare ndapfuura nepanonzi pa 1 Pro Production ndo pane mukomana kuti naye apa saka ndoti ambonyasonitaurira kuti zvoni iye gafita kuti anonzani producer madi bhuta seko Skimbo aiwa ndiri bomb ndayara meno kuti mukuita sei meno muri Zimbabwe ndozoti serenyu munonzani mungozvipira mega inonzi Benito Beats Mungu alright toshanda kuMbare studio yedu inonzi 1 Pro maiziya aiwa correct mnari uzonango budikira nekunoku vanangozwa nezve 1 Pro anditi ndasvika mune wakamtsikisa nawo pachazosvika zvedikoko ai mangoma makamachanga kumarwari na tani time bali form wana to igore ribiro 2009 saka madonza mdara saka pasusu chizoro zvoni nangosvika pane ngoma rangachirohwa andi ndangori nzwa inini ngamuchire koja Prinko mukachangosvona Prinko rini tani time Prinko ngoma wangu Prinko Bindura ndotonzoro Bindura ora ichi Bindura ora ichi zvino zvemufemi samachanga kudija rini nesa pane time tikatomboita album redu tikatomboita kumashiro producer saka mukuona kuti chimimi panofana kuti muntaurire pachizonetsa kuna Prinko na Prinko Bindura saka Prinko achiri kutora pane zvake ndeuka akachitora Prinko Bindura uye uimbira sister yake ngechando unokuenda kuranda magetsi saka pachikuti song ichoichesera rini yanga mchikadzira dansi isong musati matosvikana pagedhi apa maiziya yatopo pese mubva matongoikanda nowanika papi because mawana
Yeah, mutsvaga. Nenda kuzoita zvekuistreama chimbowedzera futi maviews. I think ichaiswa kwese but account yacho inenge ichinzi Pringo Bendura official account. YouTube. But kumwe kwese bo same iyoyo. Bo masembisa mudara. Saka mimi zvipi zvimwe zvamukutasa kuti muzopa mhuri yeZimbabwe maridimu ameno kuti chi. Lazima uzochuza kuti munorowa here gospel mungoreva mangoma chete gospel here hip hop here kana kuti lazima manjekesere papo tobva chaenda zvedu kuchitunguza kwedu WhatsApp. Yema. Isusu tine masina robuditsa neridhimu doti kuda izvezvi kwezera paishe kuti toita chichi music inde toita yese music chitonzi number 1 productions. Chinobva Malawi totota tigone kuchiita mapedza tinongoita zvese kana mune mafacebook page here, Instagram, maYouTube, then mobva mangosiya zvese nefone number yekuti vakuda kuzororerwa maproduction ichi vanongokubata ipapo. Man, mapeji angu ni Benito Beats Mogu. Kwese YouTube it's 1 Pro tushandisa studio. 1 Pro ina 1 ina ONE. Nazoperejera ikuti yona chose it's hash. So phone number zedu dzinozi 0777 894 710. Do namba dzotoshandisa kana kuti 0718 463 233. Tichaipa makozi zvese neWhatsApp. Titooneka kumbari munational. Kuna 5th na Mpulango. Ngosvika ipapo